Nehama vedu weye, ndibatsireiwo. Pamwe ndiri kufunga zvisiri izvo. Kana ukaroorwa zvinotoreva here kuti wotorasa vabereki, kutovafuratira chaiko? Ndine murume wangu asingadi kuti ndishande, ndikamutsanangurira kuti ndine vabereki vanodawo kudya, vanotovimbawo neni. Anongoti okay, tinovatumira mari isusu tese. Kwavo problem after problem, mari anotumira. Kwedu haacharangariri kuti anofanawo kutumirawo. Unotoita kunyepa kuti amai varwara, vanoda kunorapwa, obva atumira kana kuti 500 rands chaiyo. Vedu weye, ndinonzwa kurwadziwa kana iri property inotengwa kwavo kumusha. Apa ine amai vakangodzvokora ziso, vakambosanganawo nazvo vari mazviri. Muri kuigonawo sei paini yacho vedu weye? Munhu unobva waita ezifa hauna kufarira kuti vamwene vatengerwe furniture, asi iri nhau yekufunga vakowo mai vasina chavainacho, ende unenge uriwe wega mwana. Apa vakatotarisirawo kwauri. Ndoitawo sei naye hama dzangu panyaya yakadai? Dzimwe nguva ndinotombofunga kusiya imba yacho, because hazvina zvazvinondibatsira amai vangu vachitambura, inini ndakagarika. Because hazvina zvazvinondibatsira amai vangu vachitambura, inini ndingoriko ndakangotarisa, ndisingakwanisi kana kuvashandira, kana kuvabatsirawo kuvatengera chikafu, kana kuti kuvachengeta. Ndoitawo sei naye hama dzangu? Thanks kune vachabatsira. Tichatera mucomment section. Chinzwawo maadvice enyu.